VP Constantine vanozikanwa panguva ino ndo vari kurira kana dziri nhau dzematongerwo enyika yeZimbabwe. Panguva ino kuri kunzi munhu wese anongodaidzira kuti aiwa general, nhau yamuri kufamba nayo kuti pasine zvigananda, aiwa tiri kukusapotai, ende zvigananda for sure must stop, they must develop the country. Panguva ino kuri kunzi VP Constantine Chiwenga vokwiridzirwa Catholic. Ndokuti subscribe like turn on the bell icon. Muzora nhasi on Sunday tikuona kuti aiwa nozivaka vanhu vanenge vari kumakereke. Muzora nhasi vanhu vanoshamisika vachiona maheadlines akazara nageneral pamwe chete naMinnie Baloyi his wife. Tipinda mu The Herald vanodanyora vachiti Vice President Dr. Constantine Chiwenga, accompanied by his family, arrives at St. Gerard Catholic Church for his initiation into the next stage of the Catholic Guide. Having fulfilled all Catholic teachings, he will transition from his green belt to a cream and blue belt, which is the second stage of the guide, a commitment and a growth within the faith. Domashoko anobuda panguva ino papost mapicha samuri kuona chinokonzi aiwa general panguva ino voita a transition. Panguva ino zviroradza kuti aiwa panhau dzekutenda aiwa varoradza kuti dzidziso nemateachings vari kuvabata and vari kufollowa aiwa zvitendero aiwa zvanenge vachikurudzirwa kuti vafollow. At the same time muchivaona kuti kuchechi kumakereke vari kukurudzirwa vachinzi vari kufamba nenzira dzakanaka, ndozvari kuzama kuda kuimpacta pamwe chete nemunyika vaida kustopa vanhu vese vari kuita mabusinesses aiwa ari corrupt, vachida kuzama kuti nyika yese aiwa itritiwe zvinenge zviri fair to everyone. Imbodzai mafungiro enyu noti kudii pamusoro aiwa pechiitiko ichi. Mina kume section yedu dzimafungiro enyu musangana subscribe like turn on the bell icon.